Ndadzoka zvekare nenyaya yemudzimai wangu wekuCapetown MuXhosa. In my previous email ndakanyora kuti ndaive ndamuona meso ake achishanduka kuita yellow, uyezve zinyoka rikazvimoneredza paari kusvika aita kunge afa. Kubva ipapo nyoka ndokubva yasvipa mari. Ndaive ndamuona zvechokwadi akamoneredzwa nenyoka. Zvese zvandakanyora zvaisava kurota, kungoti denial chaiyo inombokuvhiringidza. Ndaive ndaona ropa rakagwamba pafloor. Nyoka iya payakamumonera asi yaive yamuruma. Ndaive nemibvunzo mizhinji seyamuinayo, asi zvandakazodiscover zvakandityisa. Chokwadi vakuru vakataura paya pavaiti roora naive matongo, ko ndaizivei? Zenani mudzimai wangu, ndaive ndasangana naye kujimu, uko kwandaive ndamuona achirwisa kusumudza maweights aisaenderana naye. Yaiva strategy yekuwana attention inoshandiswa nevasikana vazhinji mumajimu. Ndakauruka ndichinobata simbi yenu ndokubva ndaisa padivi. Ndipo pandakamutarisa maziso, mwoyo wangu ukabva watorwa netsvarakadenga iye. Regai ndikudzoserei kunyaya yedu. Zuva rakatevera mangwanani ndipo paya pandakamuona mukicheni achigadzira zvekudya zvamangwanani. Ndaifunga kuti kurota, asi chokwadi ndaive ndazvionera ndega. Ndakabva ndangoti kwaita emergency kuchipatara ndokubva ndatotora makiyi emota ndikabuda nekukasika. Chero appetite ndaisava nayo, mabvi angu aitonhora. Ndakabva ndafonera Mike, shamwari yangu wandaishanda naye pachipatara. Taive tabva tese kufits, uye musi wekujimu uya taive tina Mike. Ndakasvika kumba kwaMike, aigara kunonzi kuBergen Estate. Chaive chinhambo kubva kumba kwangu. He was off duty. Ndakagara ndamuti andigadzire code yekupinda pagedhi, cause I didn't have time yekumbofona ndava pagedhi, and munoziva kuti masecurity anonetsa sei. Ndakapinda bama Mike, ndikasvikogara pasi, akashamisika kuti what's wrong? Ndikamutsanangura zvese zvandaive ndaona. Mike akabva abata phone kwakufondera Zikona, aiva shamwari yemudzimai wangu, asi aiva mutual friend yaMike. Aiva mberi kwedu kuvhidzi. Zikona akati aizosvika pane chinguva chishoma. Paakauya, ndakamurondedzera zvese zvandaive ndaona the previous night. Akabva aratidza kubatikana, asi akabva ati all this while aida kundiudza, asi aisada kupindira kana kuva munhu anova iye chikonzero chokuparadzana parudo rwedu. Akabva ati kwandiri, chiremba, muri munhu akanaka. You deserve to know the truth. Regai ndikuudzei zvinoitwa nemudzimai wenyu. Mudzimai wangu aisashanda anyway, asi aiva akaromba, uye aita mapractice enjuzi. Vaenda mumvura muocean nedzimwe shamwari dzake, ende vaitozvitaura kana vari vega. Mari iya yaiti ndeye road accident fund, yaiva mari yelife policy yemurume wake. Ndakavhunduka, ko mudzimai wangu aitova akaroorwa. Zikona akandibvunza kuti ndaive ndatora life policy here, ndikati hongu. Akati Mwari variko. Anotoita zvekudanana nevarume, oita move in now, then murume anongofa zviri strange, iye obhadhara. Ndakasumuka ndikati Satani murevi wenhema. Amai vangu vaigara vachindirota ndakamoneredzwa nenyoka, asi vaisarega kundinamatira. This was the answered prayer. Zikona akaendera mberi, oti mawhite party aya avanoita aitwa pakati peusiku, uye Zikona aitoendako. Hanzi vairarana neshamwari dzake, vasikana zvese nevarume. Hanzi bonde iri rinotoitwa muzimba, rinenge riri open plan, ende zvinoitwa pachena. Chikonzero mudzimai wangu aisabara vana was miko. Kungobata pambiri panobva mimba iri kuma 7 months, otobva atotorwa naqueen mother vekumvura. Ko iyo yekusambonamata kana tichinyenga, yezvo ndaive ndawira mumatakanaro. Mudzimai wangu aitsanya 7 days, no food, only milk. Now Zikona akandiudza kuti ndezvekumvura, irichuwa yekuratidza loyalty kune mukuru wavo. Chimwe chaakataura ndechekuti Zenani mudzimai wangu aive nechinzvimbo chepadenga denga, and now it started to make sense. Aisada kunamata kana kunzwa nezvaMwari. Amai vake havasi vaiva ndakaona, vake vaive vakashaya zviri strange. Hanzi ndivo vakatanga kuitwa chipiriso. Musikana uyu akauya kuCapetown achibva kumusha kwavo kumutata, ndokumboshanda pane imwe tavern. Ndipo paakasangana naqueen mother vaya vakamujoinisa. Vahanzvadzi, muromo unoramba wakashamisika uchitadza kuvharika. The past 2 years taive tatoita give up kubara vana nekuti mimba dzaisabata. Izvi Zikona akazoti it's because akaiswa dombo muchibereko kuti asabara, nekuti airara nevarume vakawanda kumawhite party plus aiva mudzimai wenyoka. Saka kudark world vanongoisa dombo muchibereko, mimba haizobati. Saka zvechokwadi ndaive ndaona nyoka ichizvimonera uye maziso ake achishanduka. I called my supervisor ndikamuudza kuti paita family emergency, ndaisakwanisa kupinda basa usiku ihoho. Ndaida kunyatsogara pasi ndifunge kuti ndoita zvekudii neupenyu hwangu.
I started to recall ndikaona kuti ndaive ndabatana nacho. Pane umwe musi wandakawana akazara madota machena mubedroom medu aive akashama. On this day I had left work earlier. Ndikasvika asiri kufungira kuti ndingasvika. Akavhunduka fani asi ndakangoti zvinhu zvavo zvechixhosa. Mai vangu vaisadiwa kumba kwedu. Chero mari aisada kuti nditumire asi ndaiziva kwandaibva. So I started sending money without letting him know. Kumba kwavo aisatumira asi mari aive nayo yakawandisa. Takatenda zikona. Iye akangoti just act normal, we figure out a way forward. Regani mbokudzorerai kumasure zvishoma. Mumhuri medu ndini ndoga mwanakomana. Kubva kushaka kwakaita baba ndiri mudiki, handina kuzombobvira tawana help kwahama dzedu. Ndakarerwa nemari yemusika kusvika kuuniversity. Pagraduation pangu pakachemewa nekuti zvaive zvakaoma kuti ndipedze. Ndichipedza ndo pandakabva ndawana basa kuCapetown. Musi wekugym uya ndakabva tachinjana macontacts nebhebi iri. Ndakamubvunza kuti aishandepi, akangoti I work from home. Iniwo ndakabva ndatonyurawo murudo. Iye akazongoti ndinoshanda kubank and sure zvinhu zvaive zvakarongeka asi chaindishamisa aigara nemari. Ndichimubvunza zvemari akatanga anditi i-road accident fund akapiwa 1 million pakaita accident. Idzi dzaiva nemahadzo plus aitamba nevamwe vasikana vaigara vakachena asi kwavaishanda chaiko chaiko handikuzive. Vaigara vachiita mawhite party but ndakugara naye pane time andaiti ndikapatika usiku ndaimuka asipi ndoshamisika kuti ko munhu aendepi. Paanozodzoka anoti ndanga ndiri muofisi ndichishanda. Izvo munhu aive nezvaanenge achiita pakati peusiku. Vanenge vaenda kuAtlantic Ocean kumeeting yemanjuzi kana kuti kumapako kubira remanjuzi. Ini panguva iyi ndaingoteerera zvese zvaitaura semunhu aiva ari murima. Chimwezve musikana uyu aiva asina basa nefamily yake. Chakazoita ndinyumwe ndo pandakaenda kunobvisa pfuma. Ndakaona kuti anobva kumhuri inotambura. Masisters ake vamwe havana kutopedza chikoro nekuda kwemari asi aisada kuvabatsira. Kana kuti vauye kuzotishanyira aisabvuma. Asi kwandiri aindida plus aindipa respect. Pandakazonyanyonyumwa musi wakanotenga Range Rover cash. Ndakamuti iwe mari yekutenga mota iyi yabvepi? Ini munhu wadoctor chaye ndaive ndatora mota nechikwereti. Asi iye aiafoda kutenga mota cash. Zvinhu zvakatanga kuita wese. Akuenda kuma-white party. Ndipo pandakazoti one day ndinoda kumunyangira ndimboona kuti paanomuka achiti anenge achishanda muofisi chii chinenge chitora nzvimbo. Ndokuzoona kuti ndaigara nemweya wetsvina nguva yese. Muzuva ranhasi tichagumira panapa ndo panogumira nyaya yedu asi tichadzoka nezvekupedzisira. Tanzwa zvizhinji uye zvetadzidza zvakawanda hanzi roora naye vematongo nekuti zvimwe zvinhu hatenge tisisina maanza kana takuona zvinhu zvichidai hatina mhinduro hatina advice tinongokahlamara zvetongosera takadaro tototi inga zvakaoma. Asi soko rinotaura kuti don't be equally yoked with non-believers. Soko raMwari Bhaibheri ndo roga guideline yemupenyu hwedu. Harifi rakatinyepera ende uyezve harisi old fashioned. Nokutendai nekuti maona chirongwa chino. Mwari akomborerei muve nousiku wakanaka. Tine masubscriber manyuwani. We have a lot of subscribers guys. Our channel is growing. Channel yedu iri kukura zvakare. Regai tiite shout out kuma subscriber edu. Tofa kuita shout out kuma subscriber edu. Tiwadane kuti ningi na ningi. Tina chimuti chedare, Sim Hot Gossip, That Simple Mom, Rejoice Lamini, Shamis Home, Lainash Production, Fortman, Fulton Mabasa Music, Juram Official and Edwin Taguta. Dove 10 Zatrukuti. Thank you guys for subscribing to our channel. Mwana change chita shakare shout out. Alright. Mwana tweet a shout out again.